right. Panapa ndadzoka ndine nyaya yandokusangana nayo panapa. Pana profeti wewe anonzi Evidence Chari. Ari kuda achita aregerera mukadzi wake. Vanhu vari fana guys. Kunonyora zitsamba rese aita kuti anzi ndakuregerera ndakuregerera chinchi guys. Inangu ndoimwe nyaya yandinodhauta nyaya dzekunochicha okumana acho mumwe wacho ndotanga kwadyiswa chita iwe kuti mukadzi wakomona ari mucheating scandal nyaya dzekuchita idzi wobuda uchiti aiwa ini ndakuregerera. Unoregerera chi kwete kuti kungoti kuregerera isi sacho atotanzi iye ndiye atokumbira regerero. Tikada totarisa nyaya iyi ndiye atokumbira iye regerero, atokumbira kuregererwa. Hanzi handikwanisa kundinyarare panyaya iyi ndinewe chichi heaven will reward you and Jesus will be praised. Inini zvangu zvandinofunga panyaya yakomana vanenge vanoshandisa vakadzi kana marituals chaicho. Marituals aya munowaza ekuNigeria anototenderera achinzi hanzi munhu anenge agadzira mukadzi wake akaenda achinodanana nevamwe vanhu vane mari then mari inobva yasara ichiuya kwaari. Because kana uri munhu ari normal chaizvo iwe wabata munhu achichita wobuda uchiti ndamunda aiwa sorry wakutokumbira regerero ndiwe ruregerero rwechiro runenge uchikumbira. These guys I believe vanosaidzira ende futi tisadikanganoke kuti vanozvita kumana vacho vanoona maziso emwe amene takatadza kuona here but anyway iyo it's a topic for another day. Nyaya iri kutondishamisawo panapa ndeyekuti munhu ari kuti zviti iye aritokumbira regerero ndiye achitwa ndiye obva akumbira futi regerero. Ndizvo izvo zvinoita kumachechi ndozvamaparadzira nezvo kumachechi. Anyway inini zvangu nhasi ndakauya unoita violence nanguwo zvangu kuti ndingodarikowo nepa papo zvangu ndishamisa azvishamiswe izvi.